Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Mamessages andiri kureceiva achibva kuvanhu vari kuti ivo vari kuvharwa namalaicha. Mamessages iwawo awandisa. Hamene kuti chii chiri kuitika muindustry yanamalaicha, but kuvharwa kwacho kwawandisa. But chandinoziva ndechekuti munhu anokwanisa kutoti avharwa kunyangwe speaker chairo anosarudza kuburitsa mari inosvika kuma 20,000 rands achingokugadzira zvinhu izvozvo zviriko. Pane umwe akanditumidzira message yacho yainge yabva kuna malaicha, yainge yakatonyorwa kunzi kana uchikwanisa famba shamwari, handina chandinotya. But dambudziko riripo nderekuti iwewe nhasi unokwanisa kuzvitemba, asi chikwereti achirove. Your future generations vanokwanisa kuzotosafa vachingoripa chikwereti ichocho chaunenge wakavhara munhu. Zvakangooma hazvo veduwe. Please let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, ndinoda kureurura kuti ndakaendera mukadzi wemunhu kumasowe, asi inini nemukadzi uyu tainge tichitodanana zviya zvokurevesa, but mumwoyo mangu ndinonzwa kuti mukadzi uyu ndinomuda, ndinoda kuti ange achizova mudzimai wangu. But dambudziko riripo nderekuti kunyange zvangu ndichimuda iyewo achiti anondida, but munhu uyu ane murume wake ende iye haakwanise kuti ange achisiyana nemurume wake achiuya kuzogara neni. Saka ndakati ndaona kuti inini nemukadzi uyu panhau dzekuti tinge tichizogara tose hapana kwatiri kuenda. Ndakabva ndaenda kune mamwe masowe. Ndakati ndaenda kumasowe kuya, ndakabva ndasvika ndokubva ndapiwa munamato wekuti kana mukadzi uyu auya kumba kwangu, paya pandinenge ndava kuti ndava kumubikira, ndinobva ndabika ndichishandisa mvura iya yandainge ndapiwa yainge iine munamato. Zvekare ndakabva ndapiwa nhombo 3. 1 ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichikandira kudirection uko kwaanogara iye mukadzi uyu nemurume wake, then imwe nhombo ndakabva ndanzi ndinoikandira apo pandinenge ndakamira ndichiita munamato wacho iwowo. Yechitatu ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoisa muhandbag rake kana kuri kuti azouya kuzondishanyira. Saka mukadzi uyu akabva azouya kumba kwangu, that was last weekend, kumurume wake ainge asiya amuudza kuti ainge amboenda kunoshanyira sisi vake vagere musame province nesu. Saka ndakabva ndamuti please nhasi usabika, inini ndini ndinoda kukubikira. Ndokubva ndatanga kumubikira, but ndainge ndichimubikira nemvura iya yandainge ndapiwa. Akazoti ava kuda kudzokera kumba kwake, apa wainge wava musi weMonday. Inini ndakabva ndaisa nhombo iya diki mubhegi rake. Saka zvakanzi nhombo iyi ndo ichaita kuti kana iye ari kumurume wake ange achizoshaya hope ende anenge achingondifunga pese paanenge ari. Nhombo iyi idikisa zvekuti kunyange akatarisa mubhegi rake hapana kana chaanombofungidzira kana kuona kuti mune nhombo yemunamato, nekuti kangori kadombo kadiki diki mukoma. Saka kumasowe uku munhu uya ainge akandiitira munamato akabva azondiisira message achiti ane umwe munamato waainge achida kundiitira zvekare. Akabva ati asi munamato uyu waainge achida kundiitira hanzi unoda vhudzi remukadzi iyeye, asi vhudzi racho ndere kunzvimbo yakavanzika. Handichaziva kuti zviri right here zvaari kutaura muchinda uyu. Muchinda wacho akandibatsira, iye anobva kuMozambique asi shona zvake anoigona hake. Isusu tiri kuprovince yeMpumalanga. Saka handichaziva kuti ndoti mukadzi uyu paanouya kumba kwangu, sezvo tiri vanhu vaya vekuti tiri free to each other, tinogara tichingogerana zvedu vhudzi rekunzvimbo iya yekwakavanzika, kana mukadzi uyu akauya kuzondishanyira ndotora here vhudzi riya ndobva ndanoitirwa munamato wacho uyo wandakanzi ndinoda kuti ndinge ndichizokuitira
uyu mukadzi uyu haana chaanosuspekta, nekuti kunyangwe mapendi ake anotosiya kumba kwangu, saka kuwana vhudzi rake rekunzvimbo yakavanzika hakungambondinetsi nekuda kwekuti anondivimba. Iye muchinda uyu ari kuti akarakidzwa kuti kunyangwe zvangu ndazotora mukadzi uyu, kunyangwe zvedu tazodanana, asi mukadzi uyu kunyangwe achindida sei, iye akatozviudza kuti nhamba yevana vake yaanoda yakakwana, saka hakuna mushonga kana kuti munamato unokwanisa kuzozvichinjisa. Ininiwo ndava kutarisawo divi rangu kuti kana ndikazopinda mumereji nemukadzi uyu, ndini ndinenge ndaita loss kana kuri kunzi haakwanisi kuzondipa mwana, nekuda kwekuti kudivi rangu ininiwo ndakaitawo mwana neumwe musikana, but handichazivi kuti musikana uyu akazoenda kupi nemwana wangu. Musikana wacho iyeye wandakaita naye mwana ndewe muno muSouth African, saka kana ndakazvitarisa zvakangofanana kuti handina mwana, nekuda kwekuti kunyangwe ndikamutsvaka musikana uyu wandakaita naye mwana, hapana paanozobvuma kuti ndinge ndichizodzokera nemwana wangu kuZimbabwe. Manje apa handichazivi vedare kuti ndoenderera mberi here kana kuti ndingoita zvangu zverudo, ndongoziva kuti kunyangwe ndikazotora mukadzi uyu hapana mwana anozobuda mumereji imomo, kana kuri kuti inini nemukadzi uyu tinenge tava kugara tose. Saka munhu uya akabva andiudza kuti iye zvaanokwanisa kuita pandiri ndezvekuti vhudzi remukadzi uyu hanzi richatorwa robva rapiswa, robva raitwa dota. Inini ndobva ndanwiswa dota riya zvekare nekuchekwa nyora. Saka hanzi nyora idzi ndichati kana ndachekwa vachabva vatora dota riya mushure mekunge vapisa vhudzi riya remukadzi uya randinenge ndatora panzvimbo pake pakavanzika, vobva vakwizira dota riya panyora dziya dzavanenge vandicheka. Hanzi vachiita zvinhu zvose izvi vanenge vachiunza upfumi muupenyu hwangu. Naho kana ndakazvitarisisa rudo zvangu, yesi mukadzi uyu ndinomuda, iyewo anondida, asi hanzi inini nemukadzi uyu hakuna kana kure kwatinokwanisa kuenda. Asi hanzi inini kana kuri kunzi ndikaitirwa zvose izvi tinokwanisa kuzotopfuma nengirozi yake, ngirozi iripo pamukadzi uyu wandiri kudanana naye. Ndo maudzirwo andakaitwa. Please assist me kuti ndoita sei. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaudzwa kuti ndinokwanisa kupfuma nengirozi yake mukadzi uyu. Hei, zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Maswera sei mukomana? Ini confession yangu yakakurisa zvokuti ndichangota muzvidimbu. Saka zvakaitika ndezvokuti ndakaenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique uko ndaida kuenda kune hama dzababa vangu, but handina kuzosvika kwaigara hama dzababa vangu. Ndakati ndapererwa nemari yetransport ndobva ndatsvaga basa munonzi muManika. Ndobva ndakushanda muManika muya. Ndati shandeiwo. Ndobva ndawanawo murume aishandawo kuManika ikoko, but aitobvawo somewhere kure, but muri muMozambique imomo achitozvishandirawo. Ndobva tadanana ndobva tagarisana nemurume uya takatogara I think 5 years. Ndobva ndachiti murume uyu rega ndichimuitirawo mwana because munhu ari right. Ndakaita mwana musikana ndichigara naye, saka indaingogara ndine pressure yekuti nei usikadi kunditorawo kuenda neni kune hama dzako ndizivewo hama dzako. Ndobva azongonditi umwe musi handei unonoziya kumusha kwangu, but maendero atakazoita manje anga ekuti kunge munhu ari kutoshandiswa, ende aitoshandiswa because ipapo zvatakaita zvekuti akawana mari yakawanda nekuti anga achishanda pamaini. Ndobva anonga zigold zihombe, ndobva anoripipisa mari yacho yaiva yakawanda. Ndobva achiuya nayo akati ndodishi nemari yandawana chemai mwana. Ndikati ngatitsvage stand.
tivake titotanga kutovaka bva tatowirirana paya. Saka takaenda tichida kunonogadzisa zvestand of which ndisina mapepa iye anga asinawo kana mapepa. Saka takachinzi chiendai kune vakuru vekusaidhi kwamunogara vachinonokunyorerai tsamba, then tozoona kuzokuchekerai stand kusaidhi kwataida kwacho. Saka ndakaenda ndikatononyorerwa tsamba kuvakuru vekunharaunda kwataigara. Zuva rekuti tichiende manje kuti tichinonoongedzerwa pataida nekubhadhara, munhu akangoita kunga agarwa akatotanga kutoti ndichatombode zvestand tozoya tozosvita kana tadzoka. Ndatofunga amai vangu ngatitoendei. Indikataiwa ngatitange tabhadhira stand then tochizoenda, since itori futi road tinongobva tangokwira toenda. Akati da kuti tanga taenda izvezvi. Saka ndakaenda mukomanashe, taenda nemurume wangu uya ndakatongotakura hembe shoma shoma because taita kunge tukaenda kunovhaka todzoka. Tanosvika kumusha kwemurume wangu, aiwa indakatofara kuti ndizive hama dzake because muziva kuti zvinhu zvinonetsa kuti chero uchigara nemurume usingaziye kwaanogara. Ofuti aishanda mumugodhi. Vanhu usenga waiti ukanzwa kuti kune munhu adhirikirwa unoita stress kuti ndikauya ndichizotambira shoko rekuti kana kuti murume wangu adhirikirwa ndinoendepi, handizive kumusha kwake. Saka ndakatofarawo kuti ndaendawo ndikanozivawo kumusha kwake, ndikaonawo mai vake vanga vatoriwo vapenyu nanamukoma vacho nanamaiguru vacho. Saka takagara like day randakasvika mangwana acho, murume akati ndikuenda kunotenga chingwa. Ini kwakutosara kwakutoisa katipoti kuti tibike tii. Murume angadzoke? Murume haana kudzoka izvo. Murume atonditiza asvika kumusha kuya ataura namai vake kuti mukadzi uyu akutosara pano, inini ndaakutoenda. Murume kwakutonditiza, ini hapana chandaiziva, ndaingoti murume aenda kunotenga chingwa. Ndione zuva taswera. Ndopandakachizoti reka neni tinonotarisa mumba umu ndinowacha hangu washeni sinzi munhu asiri kuuya kunodai. Ndopandakaona kuti mari yese yanga akandipa akandichengetesa maamusisina kana mari. Ndopandakatanga kurohwa nehana ndakutoona kuti uku ndokunonzi kutizwa uku. Ndakabatikana mukomana shende at that time naandine nhumbu ine mwedzi. Ndikati dai akandiratidza makalasi ake nguva yese ndisati ndaita mwana, ngadai ndakaitawo something, ndakatobuda mulife make. But anyway ndakazongoti hapana zvekuita, ndobva ndagara ndakaswera ndichichema that day. Mangwana achona ndizonzwa amai vacho vamukirira, vakaita kumukirira ndakarara. Obva vangosova, ndakatovaona kubuda kwavakaita. Izvo vaitoenda kunomirira mwana wavo kubus stop. Mai nemwana vanga vataurirana kuti iwewe enda unonotora property dzese. Iwe hauoni here kuti mukadzi uyu muZimbabwean uyu akangwara, ari kukuti ngatitenge stand. Nanhauzo zvese zvataiva takaronga kumba kwedu akasvika kanoudza mai vake. Sikanzi ada kuti ukatenga stand mukapedza kuvaka wobva akuuraya, usara achigara pastand nezvikomba zvake, munongoziyawo. Ini ndakatogara paya ndione murume ari kuuya nezvinhu vatakura zvese nekutodistroya imwe fenicha, munongoziyawo. Nekwataigara kwaiva kure zvekuti kutokwirwa mabhazi zvekutoenda toti distance yekuti like kubva kuHarare uchienda kunotamira kana kuBeit Bridge uko. Apa uchipinda mukatikati musango zvimamisha mukuona zvinhu zvakasvika zvadistroyeka. But ini ndakati handitauri, Mwari ndiye achandirwira. Ndobva ndangonyarara zvangu ndakagara mukomanashe. Murume uya takatogara I think zvekunge 2 weeks. Tagara 2 weeks pamusha paya. Mai vaendopa vakachitanga manje kuratidza matrue colors avo. Ina handisina kumbotaura kana kudii. Kana murume wangu handambomubvunza kuti ko unoita zvinhu zvemusoro wako usina kutaura neni handina mbozvitaura. Mumwoyo mangu zvaivamo, ndaingogara ndingoshushikana kuti ko chii chakadaro. But kuti ndimubvunza handina kumbomubvunza, ndakangonyarara. Saka zuva iroro ataenda kumundawo vakazongonyanduranawo nenyaya yekuti munongoziyawo vanhu vanenge vajaira zvekurima, umwe anotoswera ari mumunda mukuona.
Saka ini murume wangu zvekurima zveyanga asisina kuzvijaira, wachiti kwamimaya makuzodii kuti tinoswerera tiri mumunda, of which mimi ndimakatondifurira kuti ndiende ndinorongedza zvinhu zvangu ndisiye mukadzi kunoku ndiende kuSouth Africa nemari yandaiva nayo. Mukati mari yandinayo tinovakira pano pamusha muchatigurira pekuvaka, saka zvakufamba sei? Ipapo ndo paakatukwa akanzi uri rombe, mari shoma shoma yakwaya nayo ndo yaunobva wada kuita mbiri, zvigrosa zvishoma shoma zvawakatenga, ufuichi apo unenge uchiti ndakasacrifice romubereki wangu. Saka takazongogara paya vanetsana nemwana wavo, ndobva tarongedza paya tikadzokera kumba kwedu. Murume akabva angoramwa akati ngatidzokere. Ndikatodzokera kupi because imba yataigara uku kwataigara yaitova yekuloja, anga atosiyadi avhariswa. Akati atodzokera, ndikati chiti papropati muchadii because mari yacho yataitova nayo yanga yadi yapera. Akatengesa zvimwe zvinhu kuti tidzokera, akati ndozokutengerai zvinhu zvenyu ndidi ndoreplace. Pataenda paya ndopandakasvika tikati gare gare, but takaenda amwe nevangu takavasiya vakagumbuka. Kuvaeneka havana kana kumbodaira, vakangoramba vari mumba. Tikabuda tikaenda, tasvika tikaenda kwatikaenda tikanosvika murume haana mbopedza wiki zvazvatotanga aigara achirohwa nevamwe, akaenda kubasa inoya akapondwa. Dzimwe nguva akaenda kubasa, handiti vanhu vekumaini vanosvika vonochinja hembe dzavo vopinda mumaini, ainodzoka akashama abirwa zvihembe zviya, mari yacho futi waishaiwa. Life yanga yakaoma. Tochifamba kumapostori zvichingonzi dzokerai kumusha kwamakabva, makasiya mubereki akatsamwa ende hapana chinotombobuda. Ini kwakutakuranazve nemurume kwakudzokera. Tichingosvika amai vaya vakaseka vakati munotamba nenini? Iwo murora handina kana dambudziko newe, ndine dambudziko nemwana wangu uyu because hangamboenda achindisiya ndakatsamwa. Tikakumbira regerero paya, ndobva tagara paya. Ndopaakazoti maiso akuda kudzokera. Mwana wangu akati kana muchida kudzokera kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei, mukadzi anosara kuno, iwo woenda. Ndikati zvekusara handisari because murume uyu anotoda kutofudzwa neni, because kana ndisitoripo kana doro chairo mamwirwa rinenge richitoitwa ashandi. Saka nditi tinouya chigara kuno kumusha handikwanisi. Iyewo murume akati handikwanisi kuti mukadzi wangu asara achigara kuno kumusha because kure, kudzoka kwacho kunotonetsa. Ivo vakati ndozvandokutozviitira zvekuti ugare uchidzoka. Ini ndobva ndaramba. Mwana wangu akati haiwa endai henyu, asi kana murume munhu muchida kuti wirirane, kana makuda kudzokera siyai matotsvagira mukadzi wenyu, mukadzi wechipiri anouya achigara pano pamusha. Ndikati handikwanisi. Kana imi mafunga kutsvaga murora muchitsvagira mwana wenyu, tsvagai, handikwanisi. Saka takazongobva paya tobva tadzoka kudaro. Ndopandakazoya ndikasununguka mwana wangu ipapo, mwana wangu musikana. Ndasununguka mwana wangu musikana ndakatomupa zita rake zvakanaka. Mwana wangu pakasvitsa 2 months tobva tamboenda kumusha tichitega tinoratidza amweni mwana. Takanosvika amweni vakati zita ramakapa muzukuru wangu handidi, ndoda kuti muzukuru apuhwe zita rangu. Ufichinini mwoyo wangu wakangondirambira. Ndikati aiwa mwana ndatakatomupa zita kudhara, vanhu vanotoziva chizita randakamupa. Vakati anoita maviri, ramakamupa nerangu randichamupa. Ndikati chimboitirweiko nekuti pamba pano vava vaine vamwe vazukuru 2 vakapuhwa futi zita ravo. Ndikati zvobatsireiko kuti pavana venyu vakomana hapashayikwi Marita, vese vanenge vangori ana Marita, uyu muregei waite chizita rake. Vamweni vakati ndiri kutozomupa, but hazvina kuzoita sekudaro because zuva ravaida kupa mwana zita vafunga kubika zvidoro zvavo zvavanoita kumamisha, handizviwisisi. Vafunga kubika doro ravo, vakatoribika. Infact zuva raizoitwa zvemutambo wacho wekutumidza mwana zita nekuzomupfekedza nhumbi dzavanga vakamutengera, hazvina kuzoitwa sekudaro because mwana akazomuka kusena achitanga kugwina gwina, achitanga nepari achidii. Saka the whole day takaswera tichifamba kumasowe, tichifamba mun'anga, vachingonzwa kuti midzimu yaamai vacho iri kuramba, nekuti hapana chamaakaenda kunonobvisa kuna amai ava. Saka midzimu yavo haisi kutendera.
handizivi kuti zvii zvaida kuitwa ipapo. Saka zvekuti doro riya kuti rizomwiwa, vanhu vakazouya hemanheru vachida kuti vauye vazopemberere, vanga vakatoinvhaitwa, ina handisingazivi. Ndakazongoona vanhu vakungouya kumanheru vachingouya. Ndizonzwa mbuya vaiva kuti doro riya harichaite kuti tidii tichatombomwa nekuti mwana zvaari kuita hazvisi kuita. Saka vanhu tichangotora imwe doro mononomwira henyu kumba, chiuyai nezvigubhu ndichingokuisirai doro mozonomwira henyu kudzimba dzenyu, mukuona. Saka ndakaona kuti ende ipapo tabva kumusha, mwana achida kupuhwa zita zvikaramba, mwana wangu anongoshandisa zita randakamupa. Takakonana namwene wangu vakandiudza kuti haupedzi 2 weeks uine mwana wangu. Zveshuwa ndakabva ndadzoka kumba kwangu. Ndadzoka murume wangu akangobuda kunge munhu ari kuenda kubasa, ndiye kutoenda. Ndakatozonzwawo nemunin'ina wababa wangu achiti murume wako afona, asi angashandisa nhamba yaamai vake achiti mundichengeterewo mhuri yangu, handizivi kuti ndasvika sei, ndiri kuno kumusha kuna mama. Saka ndo maenderewo akaitawo baba vevana vangu. It was 2016 pavakangoenda vana kuzombodzoka. Vaingofona vachingoti ndiri kuno kumusha, asi mari yekuti ndidzoke handina, asi shungu ndinadzo, kana muinayo nditumirei. Kuti iwo ndichavatumira ndakutya, because pane pamwe pavakamboatakwa futi huri usiku, tikamhanya navo kumasowe vangoti zii. Vakasvika zvikanzi mukaramba muchiita nharo yekuramba muchigara nemwana wovaridzi, muchamuramirwa kunzi idyai nyama yenyu, munhu musiyei adi aendi. Saka ipapo chero aikumbira kuti kana muine mari ndikwidzei ndidzoke, ndakangoona kuti zvonetsa, because wainyatsoona kuti vaiti vakakudza chavanenge vatokuudza kuti kana kuti hamupedzi kana mazuva akati musina kudai. Chimwe chinhu chainetsa pamusha ipapo, varora vese ipamba ipapo hapana munhu anobvunza kugara nemurume wake, vese vanogara naamwene. Vana bamukuru vangu vese vanga vari kuSouth Africa uko, vakadzi vavo vaitogara pamusha ipapo. Chimwe chinhu chandakaona vamwene vangu kuti nditi kukara here kana kuti nditi mushonga handizivi, hapana murora aibvumidzwa kubika ega, vanhu vaingobikira mupoto imwe chete. Nekukura kwemhuri ikoko, zvekuti maiti ndiro dzacho kana maakusuka wainzwa musana kupisa muchisuka, because vaingoti zipoto kunge pamariro rongobikwa ropakurwa zisadza riya mudhishi, ronzi dhishi rekamuriwo, kadhishi kemuriwo, chibheseni chemuriwo, chibheseni chesadza, richingoburwa kana rapera modya mese semhuri. Kana muri vakadzi mune makangopfunya chisero makatende. Zvino ine life iyo ndakati handingaigoni yekuita zvoku, ndikatoti kana muchida ndigare kuno kumusha motonditi pangu pandobika ndega nevana vangu. Vakazviramba vakati pano mutemo wepano murora wese choto i1 chinopfutswa pamba ipapo. Saka ndo zvandakasanganawo nazvo mukurarama mumeredzi yanguwo yakazoparara.